Kurombera musika muno muSouth Africa ndichishandisa mafuta esandawana nexenophobia yava kuitika. Muri sei zvenyu mukomanashi? Please post my story makavigawo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakauyawo muno munyika yevatorwa makange muri mugore ra2010 kekutanga ndokubva ndachizobatwa nemapurisa ndikasungwa. Ndasvika kumba ndakabva ndachizorambwa nemukadzi because akati ndakange ndiri failure, ndainge ndiine munyama too much mulife, saka akati unondiuraya nenhamo. Akabva achizototizira imwe best friend yangu. Ndakarwadziwa mukoma. Kuzodzoka kwandakaita kunoko zvainge zviri zvemutsutsuru. Ndasvika muMessina ndikatanga kushanda zvangu mumapurazi. Life yainge isiri nyore. Ndakazobva muMessina tawanawo zvimari, then ndokubva tachizouya kuno kuJoburg. Ndakange ndava nomwe mukadzi wandainge ndava kugara naye. Takasanganawo muMessina papurazi pandainge ndichishanda. Mukadzi uyu ndiye wandakazochekeresa mushure mekunge abatira pamuviri. Zvino ndakati ndava muJoburg, hama dzangu upenyu hwainge hwakaoma nekuda kwekuti ndiri munhu akangogara aine mweya wejambwa nemunyama. Ndaiti kana kuri kunzi ndikawana basa kambani yandinenge ndichishandira zvinhu zvaisatanga kufamba zvakanaka, muridzi wekambani otongotanga kutongobhuroka zvekuti aizotadza kutotibhadhara. Vamwe vachitoshamisika kuti kambani iyoyo vakaishandira kwemakore nemakore vachibhadharwa mari dzavo. Saka mukukura kwangu zvinonzi pandakamboenda ndikanogara kumba kwavatete. Saka vana vatete vazhinji vanozoitira vana vevakadzi vehanzvadzi dzavo utsinye because vanogona kunge vakavengana. Mamwe mafights anoitika mumafamilies between muroora navatete zvinokwanisa kukonzeresa izvozvo. Saka vatete, hanzvadzi yababa, vakange vakavenga amai vangu zvisingaiti. Saka nekusazivawo, taiti kana tikaenda kumusha kwavo for a holiday vaikwanisa kungotiitisa chimwe chevanhu chisinganzwisisiki. Vakamurondera dzika pamusoro peguva vakandipa mari sezvo ndakange ndichiri mwana mudiki. Mari yavakandipa vakati haufaniri kuti unge uchizoudza kana anyone kuti ndakuradzika pamusoro peguva, chipo mari iyi enda unotenga zvaunoda. Yainge yakawanda kuda ndakaita week everyday ndichienda kumagrosa ndichinonotenga zvadainge ndichinzwa kuda. Handina kumboudza amai vangu kusvika vachizonofa. Saka kwese kwandiri kufamba ndinoudzwa kuti matambudziko angu ndopaakatangira ipapo, apo pandakaradzikwa pamusoro peguva ndikatakuriswa mhepo yemufi uyo wandinogara ndakabereka. Anoti kana akazviona kuti kumberi uko kunenge kuine chakanaka chandinenge ndakarongerwawo naMwari, mufi iyeye anobva aburuka kubva kumusana kwangu, anobva amhanya obva aenda onomira kumberi kwangu. Kana odzivisa vanhu vanenge vachifanira kuti vange vachindiyambutsa, ndotopesana nerugare. Saka ndo upenyu hwandakange ndichirarama ndisati ndazoromba. Ndaona kuti upenyu hwangu hakuna kana kwauri kumboenda. Takasvika pakutambura mukoma zvekuti takatanga kugara kuma-informal settlement, kushaya mari yekubhadhara rent muSouth Africa. Tainge tava kugara pane kamwewo kamukuku. Mukuku uyu wakange uri weumwe murume muMozambican ainge aine mikuku yake achiita zvekurendesera vanhu. Saka ainge achida munhu anopota achiklina nekugadzira kugadzira mikuku yake kana paine panenge pachida kugadzirwa. Saka ndo rakange rava basa tichigara zvedu mahara. Ndakasvika pakuitawo kamusika kangu. Ndaita kamusika kangu mukoma, ndakaona sekunge upenyu hwakange hwava nani because kunharaunda kwatainge tigere kwatichiri kugara kusvika pari nhasi zvakange zvisiri nyore kuti unongoona zvimusika kudhara ikoko kuma early 2012 2013. Saka ndakange ndava kutoita sekunge nditori big fruit and veg munharaunda matinogara. Saka vanhu vazhinji vaitouya kwandiri. Ndakatanga kuita mari kusvika ndichizonotenga pickup yangu. Ndatenga pickup ndakazosungwa. Handizivi kuti ndakakwenyerwa nani. Ainge audza mapurisa kuti ndainge ndichita zvekutengesa mbanje. Motikari yangu yakabva yatorwa. Ndakagara mujeri
kwe1.5 year ndikabuda mudzimai ainge akandimirira, ainge achiri kuita zvekamusika kedu ikako. Pandakabuda ndakaona kuti progress yangu had been delayed nekugara mujeri, saka ndakabva ndachizoenda kun'anga. Makange magara muine n'anga dzainge dzirimo munharaunda mandinogara. N'anga idzi zhinji dzacho ndedzekuMalawi nedzekuMozambique. Ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga iyo yekuMozambique, yakabva yachizondiudza kuti yaikwanisa kundipa mafuta esandawana. Ndakapiwa mafuta esandawana ndikaudzwa kuti pane musika wako haufaniri kuti unge uchizobvapo, kana ukabvapo ipapo unokwanisa kuzotanga kupenga. Makore acho iwawo ndakange ndisina kana fungidziro yekuti musika wangu uyo unotondiraramisa, because kunyangwe zvako kari kamusika kadiki diki but ndinobata ma thousands nema-thousands because ndinoshandisa mafuta esandawana. Motikari yandinofamba nayo handikazotaure hangu kuti ndinofamba nemhando yemotikari yakaita sei, but imotikari ekutoti kana vanhu vane mari havatokwanisa kutenga pickup sei yandiinayo double cab. Saka ndakatanga kushandisa mafuta esandawana. Gore randakatanga kushandisa mafuta iwawo ndakange ndisingaziviwo kuti sandawana inoshanda neropa, yakange ichazoda ropa remudzimai wangu. Mukadzi ipapo akange aine pamuviri kudaro ndipo paakabva achizoshayika, saka akafira mumba. Mudzimai wangu paakafa ndakamupukuta pakati pemagadziko, ndikamupukuta zvekare nemamwe mafluids akabuda mumukanwa make. Zvose izvi ndakati ndazviita ndikaisa zvidhende izvozvo zvandakashandisa kumuwaipa sezvandainge ndakaudzwa nesandawana yacho, nekuti yakatanga kuuya kuhope kwangu ichindiudza zvainge ichida kuti ndinge ndichizoita. Saka zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizoenda panzvimbo patainge tichitengesera ndokubva ndachizochera gomba rakadzika. Gomba iri ndakarichera hwakange huri usiku samwe kuma 11 PM ndokubva ndafushira zvinhu izvozvo. Ndazvifushira mukomanashi ndakabva ndachizotanga kubata mari yakawanda kwazvo. Mudzimai wangu ndakaita kuti mutumbi wake unge uchinonoka kudzoserwa kuZimbabwe, nekuti ndakange ndiine mhiko dzandaipota ndichienda ndichinonoita kumochwari ikoko mushure mekunge ndabhadhara vanhu vekumochwari. Mudzimai wangu akazoti avigwa, ndakasvika pakutora umwe mudzimai wekumusha zvekare. Saka dambudziko ravapo nderekuti mucommunity matinogara mune xenophobia yakanyanyisa iri kuitika. Saka vanhu vezenophobia havasati vasvika zvavo munharaunda, but ndakanzi neumwe anondifarira ndinge ndichiteerera WhatsApp audio because vane magrupu avo kuno kunharaunda kwatigere uko kwavanoita zvekuronga kana vachida kuita mademonstration. Saka patori neaudio imwe yakatumidzirwa kubva kuvakuru vavo muJoburg muno vanotungamirira boka racho iroro riri kuda kudzinga maforena. Saka zvakanzi vose vane maspaza shop muno munharaunda matigere vari kufanira kuti vange vachivhara maspaza shop avo permanently. Iniwo mapepa emunomu handina, ndinongoshandisawo passport zvemadays, asi mari dzangu ndinadzo. Dambudziko riripo mukoma nderekuti pamhiko dzacho dzandakanzi ndinge ndichitevedzera, mhiko yandinofanira kunyatsokutevedzera chaiyo ndeyekuti handifaniri kuti ndinge ndichibuda munomu mulocation mandinogara, nekuti kana ndikangobvapo pamusika uyu ndikaregedza kutengesa zvinoreva kuti ndinenge ndakanganisa mhiko. N'anga yakandibatsira yakazosvikawo pakufa sezvo zvinhu izvi zvakaitika kudhara ikoko. N'anga iyi yakazonofira kumusha kwayo. Dambudziko rangu ndiroro mukoma, handizivi kuti ndichazvijoinidza sei, nekuti munharaunda matigere hanzi vari kuda kuzoita madoor to door, uye zvekare havasi kuda kuti maforena ange achizoita zvezvimaspaza shop. Wesi isusu tinoita zvekutengesa mafruit and veg. Kunyangwe ndichiita mari but ndinobatsirwa nesandawana. Ndinotya kuti kana ndikaregedza kutengesa pamusika apa ndinobva ndachizotanga kupenga. Handizivi kana muine munhu uyo anokwanisa kundibatsira achiita zvechivanhu kana maziyoni. Ndakanzwa kuti vanogona futi kubatsira pakadai. Kana aripo anogona kundibatsira
kundibvisa bvuta resandawana because ndakanwiswa zvekare mafuta esandawana iro rakanzi rakaenda rikanogara mudumbu mangu. Ndibetsereiwo hama dzangu, zvose izvi ndakazviitawo nekuti ndakange ndichitsvakawo chinondiraramisa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Hanzi ndine mari, but mari dzangu dziri connected kusandawana iyo yavakapiwa nen'anga. Zvino vakangoregedza kutengesa zvinenge zvatodhakwa, vachitengesera panzvimbo ipapo pavakacherera zvimadhende zvavakashandisa pakupukuta mutumbi wemudzimai wavo. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndiri kutsvaka muZioni, hanzi ndiye munhu anokwanisa kundibatsira kundirutsisa mafuta esandawana. Yo, pakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Kumusha handina kana chandiinacho. Ndinewo ZEP uye zvekare ndinoshanda, ndinoita basa rekudriver matruck muno muSouth Africa. Mari yandinowana mukomanashi ndinowana at least 16 kana kuti 17,000 rands pamwedzi. Ndinoitawo basa rekudriver, ndinoshandirawo imwe kambani tinotoshanda bo. Saka mari iyi yandinowana inoita sekunge yakawanda zvayo, but nekuda kweurongwa mari yacho ndinozosara ndisisina kana mari. Mudzimai wangu akasvika pakundisiya akaendawo kumhiri kwemakungwa uko kwaari kuita caregiving because akati handina musoro, handikoni kushandisa mari. Dambudziko riri pandiri mukoma nderekuti ndinoita zvebetting, whether ndinenge ndiri muno muSouth Africa kana kuti ndaenda kunodhilivha zvinhu zvevanhu kuHarare. Saka pose pandinenge ndiri, basa randinenge ndichingoita ndinenge ndichingoita zvebetting. Ndiri kuda kuzokutumidzirai screenshot munge muchizoona kuti ndakabva mukubheja mari. Tarirai muone madates acho. Mari yangu yakapinda musi wa29. Saka kubva ipapo kusvika right now ndichizokutumidzirai screenshot muchaona kuti ndashandisa mari. Kungodyiwa mukoma, dzimwe nguva ndinohwina. Saka ndikuda kureurura kuti ndine addiction. Mwedzi woga woga mari yandinoshandisa for betting. Mwana wangu wandakaita neex-wife ari kugara naamai, saka anoenda kuchikoro zvake. Ndinotumidzira at least $300 kuna amai. Then the rest of the money ndapedza kubhadhara renti. Murodhi umu ndinozongofamba ndichingongwavha kupika up mapassengers. Handina kana budget yekuti iyi ibudget yangu yemwedzi kuti pandinenge ndichifamba ndinge ndichizovawo nekabackup. Mari yangu ichingopinda kungobhadhara rent, kutumidzira kumusha kana hembe. Handichakwanisa kutotenga kana hembe nekuda kwekuti the rest of the money ndinokwanisa kuzoshandisa zvekuma 12 or kana 10,000 pamwedzi inoenda kuBetterway. I am trying by all means mukomanashi, zvekuti dzimwe nguva ndava kutoriska mubasa rangu randiri kuita because ndinozongogara ndisina kana cent. Ndiri kutotadza kutoita kana girlfriend because ndinoti kana ndiine girlfriend ndinoshaya kuti ndomupa chii because ndinongogara ndiri munhu anenge ari broke nguva dzose. Ndibatsireiwo, kune mushonga here wekuti kana ukaushandisa mushonga iwoyo unokwanisa kuti unge uchizoregedza kuita zvebetting. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kune vanenge vachida kundinamatira, zita rangu ndinoitwa David, but handingazotauri zvangu senemu yangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma David. Hanzi kana paine anenge achida kuzondinamatirawo, hanzi please pray for me. Zita rangu ndinoitwa David. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Pascreenshot ravakatumidzira vakaita betting ye 9,800. Vakadyiwa 9,800 iyoyo nebetting.
kubetter way. Yo ndo risiti rwacho irworwo rwavakanditumidzira, pay yavo ichingopinda vakatobheja 9,800 vachifungidzira kuti ichauya yawanda. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndo zvavanogara vachiita izvi. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. So ndine best friend yangu zvake zviri kutoita, but vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti maybe muNigerian kana ari pasocial media akatanga ari kuTikTok. Iko zvinozve atova nepage ratokura riri paFacebook, but iye yatova monetized. Anoita zviya zvekutamba zvisina hunhu, but mukutamba kwake kwaanoita anenge akazvivhara face kana kusatoratidza face zvachose. Most of the people vanofungidzira kuti muNigerian because background yake yaanoshandisa haisi background yechokwadi, saka vanhu vanozongofungidzira kuti anenge atori wekuNigeria. So iye ari kuti ngatiite, ndiri kunzwa kuda because I am tempted. Zvinhu zvakaoma nezvava kuitika munyika izvi. Ndinoshanda as a maid, murume wangu anongoitawo zvegarden services, zvekungokiya upenyu kuti hunge huchiita sekunge hunobatana. Saka iye ari kuti ngatiite tose, ndichakudzidzisa. Tinotanga tiri tose papage, tiri tose, then wozoita rako. Zvino ndiri kutya kuita zvinhu zvisina hunhu. When you post my story, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I need advice. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Let us try to speak with him mucomment section. Hanzi ndafunga kuti ndinge ndichingorovera moyo padombo. Hanzi nekuti ndinenge ndisingaratidzi face yangu. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana shimuri sei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 32 years kuberekwa. Kumusha ndinobva kuChipinge. Saka family yedu tinoita zvehun'anga. Ndakatobikirwa, mudzimu ukatosvitswa apo pandakange ndiri kuma 19 years I think ipapo. Saka kutoshopera ndinotoshopera ende ndinotosvikirwa. Ndainge ndichitomboitawo zvematare pandakange ndichiri kumusha, but ndokubva ndachizouya kunoku kuJoni. Tatambura nenhamo. Ndinoita zvekuvaka, ndinoita zvekurova zvitinha macement blocks, but so far kwakadhakwa, kunzogwa kusi kushandika, mapurisa and everything. Saka ndakati ndakagara, mudzimai wangu iye anoita zvekunamata. Pandakatanga kudata, mudzimai wangu akabva achizoti kwandiri, handidi kuti ndinge ndichiramba ndichidanana nemunhu anoita zvehun'anga. Ndikati saka unoda kuti ndinge ndichiita sei, nekuti ndizvo zvega zvandinoziva zvandakadzidziswa nevabereki vangu. Akabva achizoti kwandiri, but you can change. Ndikati it's okay. Akabva ati ndinoda kuti unge uchizopota uchiuya kuchechi. Zvakange zvisiri nyore kuti ndinge ndichizotanga kuita zvekunamata, but nekuda kwerudo ndakazotanga kuenda kuchechi, ndokubva tachizoroorana namadhamu. Kusvika vedzidza rangu vachizozvigamuchira kuti of course ndainge ndimbori n'anga, but ndava kuitawo zvekunamata, and they respected decision yangu iyoyo. Fast forward, mudzimai wangu nerimwe zuva, it was last month, takange takagara zvedu, akabva ati, but imimi why musingangoiti zvekuprofita? Ndikati uri kuzama kuti kudini? Akati handiti munogona kushopera here? Ndikati yes, kushopera ndinogona mukoma, ndinotonyatso kunhonga tsono zvekutodaro, because mudzimu zvavo uchiri kusvika pandiri unotomboita uchitomboita chizevezeve neni uchindiudza, especially kana ndakatarisana nemunhu tikatarisana mumaziso, eye contact, ndinototanga kutonzwa
mavoices, mweya wake uchitotaura neni kana aine midzimu kana kuti mashave anenge ari paari achitondiudza kuti anofanira kuti ange achiita abc kuti ange achizobuda munhamo yaanenge ari mairi. Saka mudzimai wangu akabva achizoti kwandiri, ati munodii kungoita sekunge muri kuprofita muchishandisa mweya mutsvene but muchingoshandisa mudzimu wenyu. Handiti hakuna anozombozviziva here kuti muri kuprofita muchishandisa mudzimu kana kuti mweya mutsvene. Saka we have tested it but ndiri kutya nekuda kwezvandiri kuita kuti 1 ndiri kuzvidza midzimu yangu, 2 ndiri kuzvidza zvekare mweya mutsvene. Ndakatoenda palive, mudzimai wangu anga agara zvake aine akaunti yake inobvuma kuita malive. Saka ndakatoshamisika, vanhu vava kutotanga kutouya. Live yacho yakange isina vanhu vakawanda, yainge iine about 15 people vainge varipo. Saka vanhu ava ndakatanga kutovanamatira ndichitovaprofita ende ivo vachitotenda kuti men of God muri kugona. Mudzimai wangu chikonzero chiri kuita kuti ange achindimanikidza kuita zvinhu izvi ari kuti tinokwanisa kurarama, it's either nemadonations kana kuti nevanhu vanenge vachitozototibhadhara kana vaine matambudziko avanenge vachida. Kuda kungobvunzawo kubva kune vechivanhu kuti munozviona sei, uvhimi hwakanaka here kuti kunge uchivhima uchishandisa mudzimu wako uyo uri pauri uchiita sekunge unoprofita namweya mutsvene. Nekuti kwandiri zviri nyore, kana ndakatarisana nemunhu ndinototanga kutoudzwa kuti dambudziko rake riri paari it's abc, but instead yekuti ndige ndichizobuda ndiri pamakamera ndakabata zvinoshandiswa nen'anga, ndinenge ndava kungobuda sezvandakaita palive ndakapfeka suit kuitira kuti makristu vange vachizouya nekuwanda kwavo. Ndo mubvunzo wangu wekutanga kunemiwo vakaita seni vane midzimu iri pavari vanoita zvechivanhu vatori registered. Then kuneme makristu munozviona sei? Ndinganzi ndinenge ndazvedza here mweya mutsvene sezvandiri kufila mumwoyo mangu kuti izvi zvine kakuzvidza mweya mutsvene mukati? Ndibatsirei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section kana kuti zvakangonaka, nekuti nerimwe divi zvimwe kuda ndinenge ndichitounzawo vanhu kuna Ishe Jesu. Please help. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi ndine mubvunzo kune vanoita zvechivanhu, ndine mubvunzo zvekare kune avo vanonamata. Ini maonero angu ndinoona sekunge itori blasphemy iyoyo, kuti munenge muchiudza vanhu kuti the Holy Spirit said zvakati ipo pasina kumbogara pambotaurwa zvakadaro. Ngatitaurei navo mucomment section, munozviona sei? Anzi mudzimai ari kuti ndiyo way yekuti tinge tichizorarama nemadonations uye zvekare nevanhu vanenge vachizouya kuzonamatirwa vanenge vachida further deliverance vozobhadhara. Hanzi tinenge tava kuseta maprizes ekuzoitisa deliverance but through chivanhu chinenge chakawanda sechikristu. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu we. Never tell anyone about your plans. Hanzi mukoma muri sei? Please post my story. Makavigo chitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndachinjawo makore. Ndine best friend yangu. Ndiri mugari wemunomu muHarare. Tigere panzvimbo imwe chete ne umwewo best friend yangu, but ndinomunzwira godo. Kufamba kwandakaita ndakaudzwa kuti iye akaroyiwa paainge achiri mukomana wechidiki, but hanzi breakthrough yake ichazouya kana atora license. Saka ndiri kumudzivisa kuti asatora license. Ndava kutya nekuti handisisina kana fee yekuenda kun'anga dzinotorombesa. Zvakaitika kuti ndike ndichizozviziva kuti ane breakthrough, ari kufanira kuti ange achizoenda kuSwitzerland sezvandakaudzwa noumwe muprofita wekutanga akandiudza kuti shamwari yangu ane chipo chiri paari
breakthrough yake iri kufanira kuuya through license. Kana ava nelicense achazoenda kuSwitzerland uko kwaachazonotanga kambani yake ozotoita matracks akawanda ikoko kuSwitzerland, asi zvinotangira pakuva nelicense. Zvichireva izvo kuti kana asina license upenyu hwake huchangoramba huri stuck. Saka ndinoshanda naye bhururu wangu uyu, pane zvimabasa zvedu zvatinoita, handidi kumuona achizobudirira iniwo ndichizosara ndiri kumashure, because mukadzi wangu anondishora stereki. Akaona vamwe varume vachibudirira, mudzimai wangu anobva atanga kundishora. Saka pandakaenda kumuprofita, muprofita iyeye haasiri akandipa idea yekusunga best friend yangu. Ndakazoti ndaenda kune imwewo n'anga ndikaiudza nezvefriend yangu. Saka takatanga tichaedza kuda kutora chipo chiri pane best friend yangu. Saka chipo ichi chakaramba mukoma. Friend yangu yakasvika pakurwara zvisingaite, asingatozvizivi kuti ndini ndiri kukonzeresa kuti ange achizorwara zvakadaro. Saka ndakangomubira chipo zvishoma zvekuti laki randiinaro ilaki rake, apa anotoshandira inini kutaura kudai. Zvandakazoita, ndakanzi ndinge ndichimutengera boots, ndakamutengera masneakers avo akasungwa nen'anga, ndikanomupa masneaker iwawo, mashoeless acho akasunganidzwa. Saka kusunungura kwaakaita, kusungwa uko kwazvainge zvakaitwa nen'anga, ndokutozadzikiswa kwemhiko dzacho ikoko. Saka pose paanenge awana zvimari achiti ari kuda kuenda kunoita road test, pane zvinotongoitika. It's either anonofeila, kunyangwe akada kubhadhara mari anotosvika zvezuva iroro kunenge kwakatosunga kuVID zvekuti haazotombogoni kuti ange achiitiswa madhiri pakunopinda. Anotoita mistake panenge pari critical zvekuti anobva atotadza kutotora chitambi chake ashandisa mari yakawanda. Iye anoti kana aenda kuVID ndinosara ndichiita mhiko dzekuti zvinge zvichizonodhakwa ikoko kuVID kwaanenge aenda. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvamuri kuita utsinye, but hanzi ndo zvandiri kuita izvozvo. Pakaipa hanzi palicense ndipo pane breakthrough yake. Once aita license zvinoreva kuti kupfuma kwake kunenge kwatova padhuze, and he is making sure kuti zvinhu izvozvo hazvisi kuzoitika. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, please post my story. Makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession iyo yandinayo. Ndinoitawo zvekurima madomasi, but ndine challenges awo andiri kusangana nawo. Zvakangooma mukoma, handizivi kuti mweya wejambwa here or what. Saka ndauya kunoku ndakatanga kuita zvekurima. Ndakamboita mari ndikatosvika pakutotenga katrack ako kandinotoshandisa, but ndiri kuona chitsvuku. Ndinoshanda mukoma nashe zvekuti vanhu vanondiona semunhu ane mari, but handina mari. Kutaura kudai, so vashandi handisati ndatobhadhara. Ndiri kutoda kuti ndinge ndichitotengesa track so that ndinge ndichikwanisa kuzobhadhara vashandi. Ndiri kungoshandira mahara. Saka ndiri kufungidzira kuti zvimwe kuda muvillage medu pane munhu anogona kunge akandigadzira. Ndinonamata, saka zvekuenda kun'anga handioni sekunge ndinokwanisa kuzviita. Ndiri kungonamata ndichiti Mwari, give me a revelation, ndinge ndichiziva kuti akandigadzira ndiani. Kana kuri kunzi unenge wafunga kurilocate kuZimu uchida kuti unge uchizoita projects mumavillage, chimbomira. Zviri nani kuti unge uchitsvaka plot, because muvillage kana ukatanga kuita madevelopments, because kuno kundakauya tainge takabata mari namadam, taiva tiine 100,000 rands yatainge tiinayo. Ndokubva tatanga kuita madevelopments
ende takange tatova nevashandi vakati zvirimwa zvedu tichitozviendesa kumarket but mukomana she hazvichabudi. Tanga tiri kuita hot culture iri very strong but hazvisi kubuda mukoma. When you post my story muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Uye zvekare ndinokumbira kuti vanhu vanonamata vange vachizopota vachindinamatirawo kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichidzokera pazvainge zvimbori. Please, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana she muri sei zvenyu, please post my story. Makavigo uchitupa changu ukuwo ndiko kurarama kwangu kwandinoita. Nditori nechitupa chemuno mu South Africa. Zvakaitika ndakauyawo muno mu South Africa makange muri mugore ra 2008. ndakabva ndachizoroora mudzimai wemuno mu South Africa. Ndakatiza chipurisa pandakange ndichiri kuZimbabwe, ndainge ndiri mupurisa. Saka I am a police informant, ndinoconsulta neSAPS. Basa rangu randinoita nderekuti ndinotoshanda nembavha anenge ari maZimbabweans. Saka mbavha idzodzo dzandinenge ndichishanda nadzo ndinenge ndichitopa information kumapurisa. Ndokurarama kwangu kwandiri kuitawo muno munyika yeSouth Africa. Asi chinongo ndirwadza ndeimwe nyaya iyo yakaitika nerimwe gore. Murume uyu I found out kuti ainge ariwo munhu ainge achiri kutodzidzirawo zvema-armed robbery, achitori mujeri nekuti akatongerwa. It was 37 years if I still remember. Makange muri mugore ra 2015 apo patakange tichitageta rimwe grupu remaZimbabweans vainge vachifamba vachitageta vanhu mumasuburbs. Vaikutevera kubva kumall obva vachizokubira zvinhu zvako paunenge wasvika pamba pako. Saka I then set him up. Zuva racho iroro pandakamuseta up akange achitorwara, ndozvinonyanya kundirwadza. Ndakaenda kulocation kwaainge achigara ndikaenda ndikanomucollecta. Akatoti zvanhasi handisi kuda because handisi kunzwa zvakanaka. Ndikati handimani tinorova chiquick basa. Tasvika pamall ndopandakaita sekunge ndainge ndareceive phone call. Ndikati vakomana chendai. Idzi dzakange dzava mbavha dziri dzega. Ndikaita sekunge painge paine munhu wandainge ndichida kusangana naye pamall. Ndokusara zvangu ndiri pamall. Mapurisa vainge vakatovamirira nechekare. Saka wangu muzimba wandakati ange achienda nevamwe ainge achitoti ndiri kutonzwa dzungu, ndiye aiwanzo kudriver but musi iwoyo ainge akatogara kubackseat achiti ndiri kunzwa dzungu. Saka vakangoti vachingonoburitsa pfuti dzavo then ndokubva zvatongodhakwa vakabva vatongosungwa nemapurisa. Right now ari mujeri. Moyo unorwadza nekuda kweset up yandakamuita. Zvimwe kudadai ndainge ndisina kumuita set up angadai asina kumbofa. When you post my story you will tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndirimo mucomment section. Yo muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma chakasakisa kuti ndige ndichizosvika pakuromba. Ndakaona kuti kana usina mari unenge usimbori munhu pavanhu. Taiti zviya kana pari family gatherings ndaingoonekwa sekunge ndisimbori kana chinhu pane vamwe vanhu. Upenyu hwangu hwainge kuri upenyu hwekungotambura chete. Saka ndakabva ndachizoenda kumabvuku uko kwandakanobetserwa nomumwe mukadzi wechivanhu but ainge ari muMuslim anoita zvekubatsira. Akabva achizondipa mhodzi idzo dzaakati kwandiri. Mhodzi idzi chitsvaka pamba pevanhu vari vanhu vatatu, pamba pekuti hauzombofi wakatsikapo zvekare. Mabasa angu andainge ndichiita ainge ari garden boy. Ndakatanga kufamba ndichitsvaka zvimapiecework. Hazvechokwadi ndakakwanisa kuwanawo vanhu vainge vachida kusakurirwa
nekukurirwa mudzimba dzavo. Saka ndaiti pamba pandinenge ndawana peace job ndobva ndadyara mhodzi. Saka mhodzi idzi dzandakadyara pamba imwe neimwe, pamba ipapo panongogara paine nhamo. Nhamo yose iyo yainge iri pandiri, nhamo yangu ndakanoidyara mudzimba dzevanhu. Saka I make sure ndakatonyora pasi, ndine kabhuku kangu kandakanyora pasi kuti ndisambofa ndakakanganwa kuti kunzvimbo kwakati handimbofi ndakatsika rutsoka rwangu zvekare, nekuti kana ndikazongodarika neko even by mistake ndokutokanganisika kwemhiko dzacho, vanhu ivavo vanobva vatobuda muurombo. Saka mucherechedzo wekuti pamba pako panenge paine mhiko inenge yakaiswapo iri mhiko yenhamo, mapete. Mudzimba dzevanhu ivavo munenge muine rimwe bete rekuti kunyange ukafirita zvekutofa, zvekuti unoshandisa mari yose uchitenga zvekufiritisa, mapete iwawo haambofi akapera. Kunyange zvikanzi zvinenge zvaita sei, haambofi akapera, nekuda kwekuti mapete iwawo ndiwo unenge uri mucherechedzo wenhamo. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Handisi munhu anganzi ndakapfuma zvangu, but zvimari at least ndinazvo. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Zvamakaita zvakaipa. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story Makavigo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri murume uye zvekare ndigere muno mu UK. Ndiri kutarisira kuuya kuZimbabwe kuzoroora, but ndine vakadzi vanosvika 20 vandiri kufambidzana navo. Vamwe vari kuSouth Africa. Handidi hangu kunyanya kuita too deep, ndichangoti gaga 2 minutes. Saka vakadzi vose ava vandiri kudanana navo hakuna anozviziva kuti ndine vamwe vandinofambidzana navo. Wega wandiri kufambidzana naye anenge achingofungidzira kuti iye ndiye ega ari one. So ndinosangana navo pamasocial media. Umwe wacho kekeke ndakasangana naye kuchakafukidza nguva yamaimboita zvesingles what. Saka vamwe vacho vari kuJoni, vamwe ndivo vari muZimbabwe. Saka ndinganzi ndiri kukanganisa here mukoma, because ndiri kuda kunyatsokuita the final decision. Handiti zvinonzi unofanira kuzonyatsokusarudza iye chaiye here, but ndatova neconfusion. Dai zvaitendedzwa ndaingovaroora vose vari 20, dai yainge iri mari ndongovaroora vose vari 20 ka1 kudaro, nekuti handina kana umwe chete zvake wandinokwanisa kusarudza kuti uyu ndiye aripo. Vose vane zvavakanakira nepandinoona pavanoleka. Ndichange ndichizoteverera wondiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vari kokuchando. Hanzi ndiri kufambidzana nevakadzi 20 zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma Nashe muri sei zvenyu? Please post my story Makavigo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri kugarawo pamba pavatete vangu. Vatete vakura. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 19 years ekuberekwa. Saka mama vari kuti vanoda kuti ndenge ndichizoroorwa nabamukuru, but not kungoti ndangoroorwa. Vari kuti ngatiuraye vatete. Vatete vangu ava ndivo vakatounza upfumi mumhuri mushure mekunge varoorwa nabamukuru. Ndauya pano mukoma kuti ndinge ndichizotsvakawo mazano kubva kwamuri nekubva kune vedare renyu. Ndinotya
kunyanya kuita too deep munyaya yangu, ndinenge ndiinemiwo mucomment section. When you post muzongondizivisa mukoma, ndapota zvinoita here zvandiri kuudzwa namai ndinotya ini kuzonzi ndava munhu anoshandisa mishonga. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Matofunga kutoti munge muchiita zvemishonga here? Hanzi tiri kufanira kuti tinge tichiuraya vatete yapakaipa. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo tanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.